Tete Mildred naketty varamba vongotukana kubva zuro nanhasi. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho iri kuramba ichienderera mberi. Apo Tete Mildred vari kuti isusu tiri nani takavaka musha, ko iwewe une furniture yakaora uye unorara pamubhedha une zvidhori kunge mwana mudiki. Chii chakadaro ichocho? Unongodana nekuti uri island. Uya pano uise zvishandwa. Tete Mildred vanyora vakati munhu wepanorara bed yezvidhori ine headboard yebutterfly, iwe uine mari yekuvaka imba ne2 months, kotisiyeka isu netumari twedu twadii kunhaye mukadzi wengozi kuri kunzi enda kumozambique ndokwawakaripiwa kuti uite mukadzi wengozi, kwete zvauri kuita naChris ikoko. Vanyora zvakare vakati pamusha pedu apa patinomirana sevasikana vachihera, iwe kana wakapedza tiratidze kumusha wawakavakira amai. Hanzvadzi inoitawo zveuku zviri kuita vamwe, wotengera bhodhi tiraki kuita kuromba kusingabhadhare, kurombera doro here, hama dzichitetereka nenhamo. Chibhishu chako ndachisarenda kuisland ikokoko. Aiwa ketina banyora kuti aiwa iwewe siyana nesu, kana uri gafa enda unomirira paairport next week ubvunze 30k yako, kwete kupedzera isu shungu. Kuri kurehwa maititi avo vari kuenda kuBritain kushow yavainayo, kuri kunzi imimi Tete Mildred enda henyu munovamirira kuairport muvabvunze 30,000 yenyu pane kupedzera shungu isusu. By the way, at 39 I'm doing zvamuri kukonewa imi at 70 muchiri kungovaka. Waivepi vezera rako pavaivaka? Ini at 45 I'll be done building. At 70 I'll be back home in my house ndichikwesha vazukuru nhova, ndichichengetwa nevana, ndakapfunya chisero. Mukomana uya ari kuchinhoi ane 40 years and you still spoon feed him. But inini ndine 39 I'm way better than tonde wako, uye ndiye awakaromba naye chikwambo chako. 30 years muUK uchishandira kuroora umwe mukadzi sewe, wobva wamuchatisa futi. Saka kuri kunzizwa wakaroora Maitt tine mari yamakakweretesana iya, wapedza ipapo ndobva wamuchatisa mukati haya vana Kelly kumalo ikoko nemahelicopter nezvese, mukaisa makeke anosaspenda nemari yako yawakashandira muUK, ndobva yangodyiwa zvikangopera zvakadaro. Saka kana uine simba rekurwa neni uyatirwe, asi tanga waenda kuna kamuchacha unotora mari yako. Nyaya dzacho dzakaoma. Saka chihera vabva vangoisa musha wavo vakati isusu tiri nani hedu nekuti takatombovaka something panewe naMaitt vanofira mumahotel rooms, iko zvino vakuda nemabenten nekuti havana kwekuenda, vanofanira kuva vari kumusha vakamirira vazukuru kuti vauye kukisimusi. Zvinhu zvacho